Our reading today comes from 1 John chapter number 5, verses 4 and 5. Maybe let me start from verse number 1. Whoever believes that Jesus is the Christ, is born of God. And everyone who loves him, who begot, also loves him who is begotten by him. By this we know that we love the children of God, when we love God and keep his commandments. For this is the love of God, that we keep his commandments, and his commandments are not burdensome. Verse number 4. For whatever is born of God overcomes the world. Whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world, our faith. Who is he who overcomes the world? But he who believes that Jesus is the Son of God. My sharing this afternoon to you is on the subject, which is that which is born of God overcomes the world. Chakaberekwa naMwari chinokunda nyika. Nyika yatigere mairi. Kanchiti nyika, I'm not referring to a country. I'm referring to the world. Nyika ino Adam paakatadza yakatukwa. Kubvira pa fall ya Adam. Even Mwari paakataura kuna Genesis chapter 3 unoti kuna Adam. Nyika yatukwa nokuda kwako. Ichakumerera minzwa, ichakumerera mafeso. Therefore, this world, because of that curse, is a dangerous place to be. Nyika inoruma, nyika inouraya, nyika inorwadzisa, inokuvadza, inoabhusa vana, inoabhusa vakadzi, inoshungurudza. Nyika yatiri inyika yema-accidents, inyika yezvirwere zvisingarapiki, zvirwere zvinokoromora upenyu hwavanhu, zvoti zvauraya vanhu, zvoparadza neikonomi. Nyika ino ukaitarisa, zvese zviri mairi, mablessings ayo ndeyechinguvana, mufaro wayo ndowechinguvana. 1 John chapter 5 verse 19 inoti, the whole world is under the control of the evil one, or the wicked one. Adam paakatadza akapa control kuna Satan, akapa power kuna Satan, akapa ushe kuna Satan. Ukatarasa 1 Peter 5 verse 8, inoti, be vigilant, be alert, because the devil roams like a lion, seeking whom he may devour. Tiri munyika ine muvhimi ari kuvhima achida kuparadza upenyu. Ishumba da kutsvaka upenyu hwavanhu. Anoparadza mamarriages avanhu, anoparadza utano hwavanhu, anoparadza mabusiness avanhu, anoparadza chese chakanaka chinoitwa nomwana womunhu. John 10:10 inoti, unouya ari mbavha, unonzi mbavha inouya kuzoba, kuuraya nekuparadza. Asi Jesu unoti, ndakauya kuti muve neupenyu hwakakwana. So the devil who is in control of this world is a thief. He is a thief, he is a killer and a destroyer. Ukaverenga open your television, read the newspapers, news zenyika ino dzine bad news. It's war, drought, diseases. Sema zuvano CNN, Al Jazeera, BCC, BBC, it's all about coronavirus, all about people dying everywhere. Floods, violence, bloodshed, crime. Nyika haina good news. Now, pataverenga manje, pari kutaura pamusoro pevanokunda nyika, vanosurvive munyika, vanoti kunyangwe nyika ichiruma, kunyangwe vakarumwa havawiri pasi, havaparari. Vanoti kunyangwe nyika ichirwadza, vakarwadziwa, kurwadziwa kwavo hakuvabvisi munashe. John unoti, ani nani anotenda kuti Jesu ndiye Kristu unoberekwa naMwari. Obva ati pa verse number 4, chipi nechipi chakaberekwa naMwari chinokunda nyika. Ani nani wakaberekwa naMwari, jaya rakaberekwa naMwari, mai vakaberekwa, baba vakaberekwa, mwanasikana, mukuru, muduku, mufumi, murombo, akaberekwa naMwari unokunda nyika.
Chekutanga, you need to be born of God so that you become an overcomer of the world. If you want to overcome the temptations, you want to overcome the diseases, you want to overcome the pain and all that the world gives to the children of man, you need to be born again. It's not about a position in the church. It's not about being bishop or pastor or elder. You need to be born again. You need to be born. You are born again when you believe that Jesus is the Christ. You are born again when you give your life to Jesus. You are born again when you accept him as your Lord and your Savior. John 1 verse 12 note, vakamugamuchira Jesu vakapiwa simba rekunzi vana vaMwari. Verse 13 yoti, vasina kuberekwa nechido chomunhu, chomurume kana cheropa, asi vakaberekwa naMwari. So chakaberekwa naMwari ndo chinokunda nyika. Chakaberekwa naMwari chinokunda nyika. Chinokunda sei? 2 Peter 1 verse 4 inoti, takaitwa vagoverani muhunhu hwaMwari. We are partakers of the divine nature. When you are born again, you have a divine nature. You have God's nature. You have God's DNA. DNA ya Mwari inotransmitwa mauri. DNA ya Mwari inopinda mauri. Mwari hakundwi na Satani, newa hakundwi na Satani. Unoziva nyoka inobereka nyoka, mbudzi inobereka mbudzi, imbwa inobereka imbwa, munhu unobereka munhu. Hunhu hwezva zvinoberekwa, chinhu chese chinotora hunhu hwacho kubva kune chabereka. Zvino iwe kana waberekwa naMwari, watora hunhu hwaMwari. God cannot be destroyed by the devil. Newe, you cannot be destroyed by the devil. God cannot be defeated by the world. Newe, you cannot be defeated by the world. You carry inside of you a supernatural DNA, supernatural genes, genes of an overcomer. You are now engineered to be a winner. You are programmed to be a champion. You are destined to overcome. The world cannot swallow you. The world cannot sink you. The world cannot sweep you away. The fires of this world cannot burn you. The lions of this world cannot devour you. The devil and his demons cannot destroy you. When you are born again, when you are born of God, you belong to God. You are in the world, but you are not of the world. Hallelujah. When you are born again, to be born again means you are a product of God, originated by God, founded by God, started by God. Whatever God starts cannot be stopped. Whatever God builds cannot be destroyed. In other words, that which is produced by God overcomes the world. That which is originated by God overcomes the world. That which is born of God overcomes the world. Zvinotangwa navanhu zvinoparara, zvakaberekwa navanhu zvinoparara, asi wewe wakaberekwa naMwari, unokunda nyika, hauaffectwi nenyika. You might be having issues in life, but you can overcome. You are an overcomer. You might be having challenges right now, but you are an overcomer. You might be facing battles right now, but you are an overcomer. You may lose one battle or two, but you are an overcomer. You will win that war. You will win that battle. You are an overcomer. You are a winner. You are a champion. That which is born of God overcomes the world. Rejoice, mwana wa Mwari. Be stable in your faith. Be immovable, be unmovable, be unshaken. You are born to overcome the world. God bless you.